Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezi wa nhasi unoka tiri munzvimbo yebudiriro 4 uko kwaitika chiitiko chiri kunzi nevanhu muroyi adonhera pamba. Naizvozvo kanhau dzerudzi irworwuru hoku zvinoitika hatirambe isu veDrumas Media, asi ndinoona sekuti vanasekuru vakawanda vanotora mukana iwoyoka kunge vachizvimaketa vachiti ndindadonhedza, ukazoda kuzvitsvaga futi unowana munhu iyeye asiri iye anenge amubata, kazhinji kacho anenge ari madhirama. Munotondera kapaya tichikupai nhau yekudziva rasekwa extension. Zvakadaroka zvakaitika zvakare, asi zvakazobuda pachena kuti aiva manyepo, aive muprofita aidawo kufambisa zita rake. Nhasi izvi zvaitika patauya tanga tine tarisiro yekuti tichawana anenge achiti ndiye aita kuti ange achibatwa, asi pari zvino hapana chatati tawana, hapana chatati taziva. Hatizive kuti ambuya ava havasi kuda kutaura, vangotaura havo zvishoma, asi hatisati taziva kuti zvakamira sei. Naizvozvo regai tinzwe ruzhinji ruripo kuti vanenge vachiti kudini. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai tinzwe kuti zvafamba sei. Dai waro tikagona kuwana pacho paadonheraka zvinoita kuti tinge tichitaura nevaridzi vemba tonzwa kuti zvafamba sei. Yenyu muri yeZimbabwe isusu togarawo kubudiriro 4 tazongonzwawo noise vanhu vachimhanya, takabudawo mudzimba zvichinzi kwadonha muroyi. Tasvikawo panapa taona gogo varipo apapa vasina kupfeka, vari kungobvunda vasi kugona kutaura. Pavambobvunzwa gogo ava vataura kuti zvoni ndabva kuMalawi, asi ndiri kutsvaga vanonzi MaiJoy. Ndazongodonhedzwawo nevamwe vangu tatadza kuwirirana, asi pari zvino gogo ava havasi kugona kana kutaura kana kuti asei havana kupfeka. Vangodonhera mupaseji mepamba pevanhu padhuze nepachechi apa ndopavadonhera. Saka dzimba 3 dzeipapo vanzwa vibration ndobva vabuda vachimhanya. Gogo wawanikwa vari mupaseji, ndokuwanikwa kwavaita. Maita basa. Chimwe chashamisa kave ruzhinji inyama iripo panapa. Nyama iyoyi imbwa chaidzo tadziona hadzisi kudya, saka zviri kunetsa kuziva kuti inyama yei. Imbwa dzinozivikanwa dzichifarira zvikuru nyama, asi ipapapa hapana kana yada kudya. Naizvozvo mubvunzo unenge uchiti imbori nyama yei iyoyi, uyezve iri kuwanika padyo nepawanikwa ambuya. Hachishamiso tivavakidzani vazvo, but hatikwanise tingatsanangura tingati, asi idambudziko remwoyo wedu mukati menzvimbo. Asi sekufunga kwenyu nyama inyama yei? Hapane mbwa pakapa dzinofamba siku nesikati, but ingoripo. Hatikazivi kuti ndeyei, but iripo nyama. Hatizive tiri vadiki hedu pakurarama, but chishamiso. Asi ambuya havazivikanwa muraini munomu? Tovaziva. Mambonzwa kuti vari kuti chii? Malawi vatochitonga hamena tikuziva. Madiko muri yeZimbabwe ini tinoitawo T1 toda kuimbawo music yezvinhu zvaitika izvi. Zvinonyadzisa ende zvinodzimba mwoyo. T1
izvi zvaitika izvi zvinorwadza mumwoyo kunzwa kuti ava ndo pavadonhera no zvinorwadza kana vabereki vedu so chona vanhu vakangowanda mumaraini vakungobudikira izvi zvinorwadza mumwoyo izvi zvaitika izvi zvinorwadza ndanga ndisingazvitarisire kuti ndo zvinoitika muHarare but so mubudiriro 4 ndo pavadonhera padnp friend yangu kungodonha kuti kuma 3 vadonha vachibva mudenga kudonhera mupaseji chionai manje vanhu vazara pano pabudiriro 4 mugwava vati vaona vari kupamusika pangwa pamusika pangwa ndotengesa manje pavadonhera ipapo vandichazivi kuti zvichatengwa here kana kuti hazvichatengwa pamusika pangwa vadonhera ipapo yakati vaendeswa ipapo vanenge vaendeswa ipapo because vari kunzi vanenge vadonhera uku vakatogwa vapaya ukaisiwa okay. Simze msoro mutsvagirwa hama yenyu. Hama dzenyu dzokuona idzikayo zokutora iyi. Chi, maita sei? Taurai mubatsirwe muendeswe kumba, maita sei? Maita sei? Maita sei gogo? Maita sei? Iya tega. Masvika sei panapa imi? Mabhebi. Oui. Let's go in. Uvela ngapi? Esigotini ngapha ngkhona. Mira itinzwe kani, mira itinzwe kani, mira kuita noise kani. Mira kuita noise. Uthe uvela ngapi ngkhona? Wakaya kuna. Uvela ngapi ngkhona? Ekathizi uvela ngapi? Uvela ngapi? Oh, so ufike njani khona la? Manje unothi ukuita noise uzibana nasiko nawo. Hongu muri yeZimbabwe panapa ndo pamba pacho pari kunzi padonhera muRoi. Vacho varipo tasvika varipo vakaleza vakabva vati vakumhanya kuenda kupolisi sezvo vakutyira kuti pamwe munhu anogona kurohwa kana kuwana zvinomuwana. Saka naizvozvo vati vakutanga vaenda kumapurisa vozotaura nesu.
chatakwanisa kuwana information yatakwanisa kuwana ndeyekuti mukadzi uyu adonha kuma 3 am uyezve vanhu havana kuzomborara kubva nguva iyoyi. Uyewozve pari kunzi pavadonha mbuya vadonhera mupaseji pakaitika ruzha rwakanyanyisa zvaita kuti vepamba ipapo vamuke nedzimba imwe yekudivi uku imwe yekudivi uku vese vabva vauya vachida kunzwa kuti chii chaita ruzha rwakadaro. Hanzi padonha gogo paita kudengendeka kwenyika chaiko. Anche chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe tongai tinzwe zviriko here izvi. Honguvaroyi vari kudonha, honguvaroyi vanodonha, asi dzimwe dzacho zvatakaida kuedza kutaura anenge ari madhirama chaiwo chaiwo. Naizvozvo pari zvino hatisati taziva kuti madhirama here kana kuti kwete rekuti hatisati tanzwa sekuru vari kuklema kuti ndivo vaita izvozvi. Naizvozvo kana pasina sekuru vanenge vaklema zvinoreva kuti aiwaka ichokwadi chinenge chatora nzvimbo. Endrone chamba dosita rangu ngasakademere zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai, asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,